Tendai vanodiwa $10 nevanodiwa $20. Tendai nyawema. Anyway, emera. Wewe baba kwa shamba. Sababu uka. Kamera nyari pamberi penyu. Nyaya ndeye kundidzinga pamunda. Wakanitengesera $500. Ndikatowaka musha wangu. Ndinoda musha wangu uya nembo dzako kuti mari dara kutaura ndi Tendai nyawema achitaurira kuna anyway muhemera. Taura tindi kuti zvakafamba sei Tendai? Murume uyu anonzi anyway akanditengesera munda. Mutaura akasimudza izishana wese kukwadamuza. Murume uyu anonzi anyway akanditengesera munda kurapira pasi. Ndikamupamba Taura gore racho. Na 2021. 2021. Atitengesera munda tawirana zvatakawira ipapo. Gore rineri ndakanda kupedza kuvaka zviri sewandi achivira. Gore rineri kwakuya achiti anopa munda panapa zvichaita kuti uchigare pamunda panapa. Ndokundidzinga kwakaita. Saka ndoona yacho yandauya ndochitaura. Izvo zviri kutaurwa iwe anyway. Yanzi wakanditengesera munda. Wanditengesera munda. Waakudzoka uchindidzinga kuti chibva pamunda pangu. Izvo shuwa nemurume uyu tatakawirirana swa 3 mwedzi wechi8 tatakawirirana zveshuwa musi ya3 mwedzi wechi8 2021 ndo paakandipa 500 pamunda apa tatakawirirana 1.3 inhau yekuti indaingochajawo labor yandakaita ndichidawo kutenga pamwe pandandaita sei ndaona ndo paakauya ne500 pasara nebalance ye800. 2022 asati apedza kubhadhara padzingwa paanga aimbogara kwakuya musi wa7 February akati no pandandii ndaita sei ndadzingwa saka ndauya kuti mupofanoita sei ndikati aiwa hatina kupedzera nazvo rakaita sei aiwa ndakutokumbirawo kuti pa7 days ndokupai chii ndopedzisa mari yani yenyu no zvakanaka mungagare nowana musango 7 days dzadarika mwedzi wadarika 2 months 3 muna September iwo tungobvunza mazuva ese ko papi varongoti nzve mvura yakutonaya ndikati inini mukoma ndofungawo ndambokumirirai nausodza 2 years munenge makundikana kundikana izi mosva munongotaura kuti ndaita sei mune zvakaita sei nezvakanaka kukundikana ini handichakupe mukana ndofunga ndatombokupaiwe gore rese matadzaita sei kubhadhara no semunhu wari walita asina kuita sei tinongogarawo ini pandinongorimawo padiki nezvandandichidawo kuita matondizotsera kumashure saka sezvo murudo mumukama sekuwirirana kwekutanga hatingatsingani kana kuti chii tomirira kwaedza ndokudzoserai chii henyu mari yenyu makundikana iniwo kwandaida kuendawo kwaitoda chii munhu wacho ndatomutaura kuti zvaramba kuno ndoku tadaro so ndazopedza vandawana mari yavo vandavadzotsera mukoma nguva iyi yaita sei yakwana mari yenyu iyi ndatova mune zvakaita sei zvikanzi aiwa inini wandipa hako mari yangu ndaiona rega titsvage wayananisi ndikati zvakanaka ndanichitombokumbirawo kuti handina hangu pokuisirawo chibage chani kicheni yangu yandakambovaka ndimbofanira hangu kuona pokuisira sezvo mombe dziri kuita sei
Sikunezi aiwa chatsvaga chi. Aiwa ndakamirirani. Mimi ndokuzono darira uya wakontiti samugata zvakanaka rikaito gadziriswa. Ndona uya chakamira. Iyo na uyo wadare chekutanga unotengesa munda urisa ani kutengesa minda ndandisiri kuti kutenge ndosaka ndangu ati 120 pane kitchen yandakaona ine makosti 600 tikatione malebha ndakamugoborono kuita chi ikwa handitengese munda kwanguwirana kungoti mungondipawo lebha yandakaita seiyo yandakashandisawo ndichionawo zvokuyoitawo chi Sorry, pari kugobora kwakuta ndikanda kupindira munda ndindakagobora ndikanhoka matumbo wanga watoite nguva usingarimi ndakupindira vikafishiti pamba ine dzimba here pamangori nemudhuri 1 kitchen yakayangwagwa ndikasvika ndikaplasta ndikaisa mafloors yakairufa kitchen chachiti chimudhuri chete mudhuri chete ndazovakawo bedroom yangu 5 room nemadhamu 2 saka iwe unotengesa munda uri ani unotengesa munda ini ndaingotiwo imba iyo ndakaiwakisa masimendi mamwe acho akutoti wakaplasta ti ndakawaita sei andandasiya pagita sei kune dzimwewo dzimba ngani tudzandaiwa ndichiita sei ndichigara but ari kutaura kuti kapa paine kitchen isinayo yandakazoisa mafloors ndikarufa ndikadii papa pasina chinhu papa pasina chinhu ndo zvandoti kitchen yacho iyo ndinda ndakaita sei masimendi acho anga ari 1300 unotengesa 1300 ndatoonei kuti vanhu ndo vanhu vari kufamba wachitonyangadza hurumende wachitengesera chi vanhu ivhu raakapuwa mahara unotengesera vanhu uyu munhu ouya owaka zvinhu zvake paapedza kuwaka akudzoka kuti ndaakudzoka panzvimbo pangu asi ndakubvunza iwe ndiri mugarewo nzvimbo iyoyo ikudhuze navo ini ndakauya 89 kunzvimbo iya kwakusati kwaane munhu kana mumwe chete vanhu vazotanga kupinda 2000 ndo pakatanga vanhu kupinda pakangonzi vanhu vakupinda mumapurazi paya ndo pakatangawo vanhu kupinda imomuya hakuna munhu aipinda achitengeserwa kana kuti achibhadhara chimwe chiro munhu aingobata padi abata nazvino nzvimbo iyoyo haina mapermits saka zviri pachena kuti uyu ari kutoita bhizinesi nevhu zvinoshoresa umambo hwenyu neushe nemasabhu tofamba tichitaurwa mazita edu kuti tiri kutengesa ivhu nehurumende ivo varivo vanhu vari kutengesa minda touya chechipiri imba yaari kutaura iye achiti yakumuti ibva nekuti wanga usati wandipa mari kwaakazomutendera sei kuisa floor nekuita zvese iye asati amupa mari yaida afanira kuti tangamire kuda kuti tiwirirane neuzvina anyway ichokwadi rekuti akapedzisa kitchen yako ichokwadi rekuti akawakatuma bhani ipapo ichokwadi rekuti akawaka 5 room house ipapo iwe mari wakamudzosera wazowana mari wakamudzosera mari inini pakuta wati ndakatsvaga mari ndikamudzosera mari yangu wakandipa mari saka zvese zvaawaka izvi iwewo pasina kuwaka wakanga wamuti 1300 iye awaka zvese izvi womudzorera mari yake yaakakupa but awaka zvese izvi wochiti chibva ndo mubvunzo waari kukubvunzira chete kuti munhu wakundikana achibva pamunda pangu 500 ko iye wakandipa iye munhu amisa zvese Sorry, ma'am. Inini nyaya iyi yakatoya nemaoko mangu kubva kuna mukoma wangu waNyawe ichizoenda kuna anyway vakanyorerana pasi pakabviswa mari ini ndanga ndiripo right uyu mukoma wangu Nyawema ndiye akatouya kwandiri akati bamuni ndikupirireiwo
kuna bamini anyway ndiuye ndigari nevana ndadzingwa kwamambudzi. Ndikati mangwana ari kuramba mhemera ati mangwana tinozonetsana kana musina kupedza hazviiti. Ndikati wona anyway mukoma wangu ndinotonzwisana naye. Zveshuwa akauya nemukadzi wake pamba pangu nini akati ndiri kunotengesa mombe yangu kuheadlands. Aitoone nyaya dzake dzaive kumapurisa dzaitofambira mazuva acho zvikanzi ndiri kutodzingwa hakusi kugarika. Ndikatosvika pamba pake nini pemukoma wangu akatorwa nemota yemapurisa ndiripo iyeni. Ndikati mukoma saka todii zvikanzi honai vana vamunini vandinavo. Zveshuwa ndakaenda kuna anyway ndikanokumbira. Ndanokumbira vakawirana zvakawirana kabeba kachona hameno yemukoma vane kavo uyu anyway ane kake hameno kana vese vachinawo mapepa avo iwayo. Right. Zvadaro anyway akabva ati honai kasekuru makati imimi tiite zvinhu izvi kwandaida kuenda kunogara hanzi kwaane munhu saka ndochidii uyu mukoma wene hasati andipa mari. Ndikati mukoma heyo nyaya zvikanzi aiwa svondo rinouya pamunini zvinoita sei zvinoita. Ndikati aiwa hapana chakaita sei chakaipa svondo rinouya neyarapfuura. Mukoma wangu akatanga kukanya zvidhina uyu kobva atovamisa akati imi musakanya zvidhina mustedhi muno nevamuri kutora vekusaidi vachikufurirai nekuti mangwana tichanetsana. Zvikanzi aiwa pamunini honai ndine vana vakawanda ndakasvika pana paine kitchen 1 iyi uyai akatovaka kitchen iyo ihombe ihombe chaiyo chaiyo zvekuti hamene 10 by 10 yakatovakwa nesimende zvese yakatovakwa chakanga chasara kurufa masimende anga aripo mawindo akatanga atofitwa zvese. Right. Uyu kobva auya nenhungo dzemuunyani mukoma nemota yavo vakangosvika vakati sezvo tawirirana tirega tiite sei tirufe kombva vatorufa imba ikatopfirirwa neanonzi Zimbabwean. Apinda imba sevanhu vanga vagara vachivawirirana kuti vachapedzisirana uyu tamukumbira akabva angozvitenda akati aiwa hapana chakaita sei chakaipa tisingazive kuti mangwana richave dambudziko richatiunganidza. Saka arambidzwa kurova zvidhina kudaro akaramba achirova ega akumbira kuti vana vakawanda zveshuwa vana vanga vakawanda vanhu vaisvika kuma14 vanhu vangati wana tete nechikumba tangoti anyway bwira vanhu dzidzi vaite sei vavaki sezvo makawirirana kuti muchazoita sei muchapedzisirana. Zvakabva akabva aita dzake dzemapurisa dzadzakawo hambe hatizivi idzo ndedzake. Saka mari zveshuwa yakanga yakamuomera anga asina mari muruno aibva atoti izvo zvakaoma uyu tendai nyawe zveshuwa zvavo zvakamuomera. Right. Komba nzira anyway ona inguva yaenda izvo zveyanguva yekurima inini hangu dhiri raramba iri inini aiwa handichaite sei hangu handichadi. Zvikanzi pamunini chindikumbirira iwo makondiwa mairi ekuti ndirime ndoindepi nevana because mvura yatanga kunaya gore rakapera ndakabva ungwa ndakabva kwamambudzi ndarima asi handina kukohwa saka handina kana chibage ndichibva ndaenda inini kuna anyway. Ndikati anyway ona mukoma wangu uyu aripo hapana hama yangu wese asi ndongowakudza sevakuru kwandiri. Ndikati onaka muzukuru mukoma wangu uyu ari kuchema kuti nguva yemvura yanaya ndoindepi nemhuri. Zvikanzi alright inini handina hangu pandorima pakawanda ngatiri matuma kondiwaya kana kunze kwachena atengesawo fodya yake tochionesana kuti toita sei. Chandinobhadhara inini pamabhani imba handina kumanikidza ndakati kuti usavake akati inini ndine mhuri yakaita sei yakawanda hazvina basa pamunini tinozotangira ipapo. Akambokanya zvidhina aida kutobhadhara mari iyoyo haana kukwanisa nekuti mhuri zveshuwa anga ine mhuri yanga yakawanda murume. Saka pakaudzine uyu anyway atengesa fodya seizvo zvinizvi zvikanzi sekuru ndakuda kunodzosera mari iyayi handei imimi nababa wanda ndinodzosera mari iyayi. Ndakasvika zveshuwa ndikati mukoma maswera sei zvikanzi ndaswera. Ndikati mukoma nawe nenhau yake iya yamama makawirirana kuti kana kwachena motaurirana. Saka ati sezvo makatadza yenyu mari yenyu iya iyi kana kuine zvimwe zvinoda kutaurwa kuti patataurana pabhedu panapa mukoma akatanga kuti mari yangu haakana ndipei mari koma ndavapa mari ndakavaverengera ari $10 ega yanga yasvitwa mumaoko mangu ndikavapa kobva vatoisambwa vakati aisitega manje hatichatogoni kutaurana nekuti vazvitengeswi. Tikati ivhu zveshuwa hariite sei hazvitengeswi asi kana vanhu mamawirirana zvomamawirirana musadzidze kushandisa kuti munoziva kushema kana munosangana nevanokufurirai kuti nhasi zvazodai ndizvo hazvo asi zvamamakawirirana imi ndizvowiriranayi zvipi izvozvo. And aiwa wakanga pawakasainirana wakasainirana mari itoripo papepa kana vainawo mapepa avo vakasainirana 1300. tione pepa racho ramakasainira
ndionerapo Arangura kakasika. takamire vanhu vakasanirana musi wa3 mwedzi wech8 2021 inoti tatengeserana munda namahemera neni Nyawema. Munda uyu waitwa 1300 saka ndabhadhara 500 balance yasara 800 mahemera bvasaina vaisa phone number dzake nenhamba dzechitupa mahwema wabva asaina phone number dzake bva paita witness anozviti ndiani alright vaisawo signature yake nenhamba dzake dzechitupa pari kutaura ipo tatengeserana munda hapana kuti tatengeserana dzimba ivhu riri kudii handiri uri kupona tatengeserana munda which is criminal kutengesa ivhu munda wako kutengesa hapana kuti tatengeserana munda nedzimba nechii it means panga paine ivhu ndo chinonzi munda saka izvozvo it's criminal. Kana mukoma pandakavataurira takati mukoma handinogona malebhera andakaita kana vakasvika madhuri ona ivo zvakaita sei malebhera andakaita mungondipo hangu lebha yani yangu sizvendionoyoita isi tiri kuerenga zvamakanyora kapa hatisi kutaura zvauri kutaura tatengeserana munda nhau yekutengeserana munda it means watadza pamunda kana watadza chibva wabva wodi kuenda ndo polisi yehurumende hauti munda wotengesa munda nekuti uri kutofrauda umwe munhu ane chido chekudhivheropa munda iwoyo saka nenhau yekuti pakaita hapanai anobvumirwa kutengesa munda iwewo wakatobva uyu atodhivheropa pamunda ipapo hapachisina chekuti tinotaura kuti iwewo unodzokera pamunda apa nekuti hazvibvumirwi kutengesa munda kana watotadza ipapo unosimuka unosarenda kuhurumende kumasabhu kuchii ndasarenda ndaakuenda woenda kugara kundofunga tinongogara pamwe chete avawo ndakavakoma vanomadhura utokuso ini ndinangu wamanganatinge tinongogara tesepa right hanzi ndini ndochindowakawo kumwe iwe ndati ndo andikunzwa mukuti iwe wakatotengesa ukata sei ukabva ipapo ndikati aiwa ndiri kutogara papi ipapo ini ndipato nedzimwe imba tudza ndinotogara patikapa pari kuti tatengesa kapa nekuda kwekuti tatisina kunatsa kumirira pari kuti kandatengesa hapasi kutaura kuti ndiri kugara waakutogara iligawo nekuti wakatosarenda iwewo munda iwe rekatidzwa kuti magarisano amuri kuwirirana here magarisano amuri kuita kana kuti chii mambo wangu uya kunokuratidza kuti hatisi kuwirirana dai tawirirana tisina kusvitsana kuno dai angarume munhu akauya tigara pasi asina kuuya zvaakaita achitaura izvo zvandiitika saka nenhau iyoyo patorema pakamira sei pazviro pazvo zvekuti anokwanisa kuakomodheka herewo achigarawo kwaari iwe uchigarawo kwauri ane dzimbawo dzake dziri kuzasi ndimusoro saka pane mademarcation here aripo kana kuti chii kachamira ndakaenda kuone masamuni chinosefa pane makondiwa ekuti kuri kunzi waenda unoshaniswa makondiwa anoshenika zvakanaka right chochienda undoshayanisa makondiwa uwashayanise ikwa ndo zvatingatoite nhau yavo iyi nekuti apa 1 hapana ane permit 2 yanga yairigawo kutobhadharisa munhu zvakunotaura ndikuzvinzwa mangu asi ko imbawo yangu yandakavaka iri pamba kwariita sei
waivhaviwa mari imba iyoyo kozini zvinhu zvandakashandisa zvese ndandisina kana chotungero kana kutakurisa ndaitoita kuhaya mari yandakaona yandakabudisa yakaita 408 ndishandise i9 by 9 imba iyoyo ine zvima 5 hakuna kicheni inodhuragozi pamusoro ichangano one room kumabhildi kana achivakwa kumamishawo i$50 one room ye4 corner kitchen kazhinji iri kuma$60-70 kitchen ukazoisa netumafertilizer ndopaingasvike 100 something vakandifungidzira handipenyumi hapana kicheni wainongokuakireka kicheni pambapeni kicheni yamakasiyawo iyo nokuakireka kicheni inini kana magadzirisa magadziriro indokuera mawindow frame ake 2 akaisa pakicheni nedoor frame rake kana zviri zvidhina ndouna muforomera ndomupa zvidhina zvake kana zvichikwanisika nekuti titi andowake pamba pemunhu hazviiti tinoita muromo unotenga madoor frame mairi mawindow frame 2 esize iyo door frame resize iyo papa wakwa kusvika zvidhina zvingani right unomupa 2000 bricks right mira takutopedza 2000 bricks right mabhegi esimende i2 ko vanga wakiswa pambasina kumbowakiswa okay saka iwe unomupa mabhegi 4 esimende unyora zviro zvacho ochimupa kuti adi owaka mamaterials iyayo kunzvimbo kwake yakavapfa mangudo wakandipa tozodii indinowaka ndogona kubatsira ito kana ndowaka nemwana muri wakira zvita kozi nini baba ndichapo kana kunzi kuibata auchadini kana kunzi kuibata kwaka nekuti ndakatongofinisha pawakaiona ndoko wanongosira ipapo munovaka kusvika level yamakaita unomezva kitchen yenyu imimi ndoyowaka kusvika level yawakapuhwa naye yasvika iyo level iyo ndopawanomusiyira ozopedzisa iye level maugara then mupurisa wangu anoyarini panoda mari yepeturu kuti auye kuzokushayanisa emunda imari waenda 15-15 akuchipisira 15 $30 ouya nemudhudhuru wake munoibhadhara rini yake anayo 15 yako saka anouya kupera kwemwedzi tinoda kuti zvipere ka $15 akuchipisirai kuti auye ndikutaura panowana mako vanongozoita mwedziri kunyanya okay saka paunenge waiwana iwewe wochipa 15 yako uyu mupurisa paunenge waiwana woenda kuna sabhuku wofona kuti uyauya 15 iyo yako handiti pamusoro nyati mambo shama mambo nyati dzakawanda muno nechichemo chiri kuwana ivava fanike vakomana iva vari vatatu vari kugwitinisirana havandiremekedzi kana nyimi vari kushora tikavadeedza kudare vanoswonyeka kuti tivatobhadhira muripo tikavataurira kuti uyai kumatare kunyanyira iye ari kumberu anototaura nina akamira ndakazomutsiura ndikati iwe unoshora dare iyo zvikanzi handinei nazvo izvozvo saka vane makesis akawanda vakomana musaona vachinyepa vachitaura nhawidzi wanoshora masabhuku havakudze masabhuku vanhu vanoshorera kana shefusira vanozviziva
ndakambovataurira nyaya iyoyo vakomana ivava. Saka mungaona vachiita tsenyorongo vari kutaura zvakanaka vachidairana nyaya ndisingapindiri nyaya yavo yedzimba iyi, ndiri kupindira nyaya yekuremekedza. Havaremekedze ba, wanoita zvimwe zvinhu zvisina sabhuku mukati. Vane macases ndichataura kuna ichefusire dzimwe dzandavataurira. Iwanenge vaiti vakachenjera. Tozoona dzauya sabhuku. Tinozoona tingarembese, tinozoona padzinouya. Kana paine kushora paine chii matare haasanganiswi. Chokwadi. Ngatisimukei toenda. Hapana umwe anoripira umwe panyaya yatatonga. Mondoita izvozvo. Kupera kwemwedzi oendesa kuna sabhuku. Mukomana wangu ouya oona kuti akushayanisei zvakafanira. Hatizoti geje tinongotedza makondiwa kuita kuti tidi toona kuti kana pakapuwa 2 makondiwa uyu achipuwa 2 makondiwa kana vari 5 tichiona kuti zvienza. Okay. Ndanati pamari ndati kupera kwete mwedzi uno uyo uya ndopana. Paunopera pacho wanayo mupurisa uzoya ipapo. Anditi waona kuti ndio runonodza kugara kwenyu. Kana kwakungoti ndizvozvo kurera imbwa nemukaka inongokuruma yaruma. Ende usaite zvinhu wakatoita rangi kuti wakadzorera mari. Dai wakasina kudzorera mari yanga itori mhosva hombe yekutengesa munda. Hazvibvumirwi kutengesa chiivhu. Kana wakona sarenda wosimuka woenda. Alright, chisimuka imwendi.